KwaSekuru. Tikukwazisei Mhofu. Tasvika kuno. Tadzoka kumatare kwenyu. Makadi mumasango. Masango tongotekaira shoma neshoma. Aiwa tinotenda. Totyira imiwo zviya. Isusu tiri sana mukanya kudai tiri kungojamba jamba. Tikabva pamuti uyu toenda pane uyu, toenda pane uyu. Zvinoreva gudo. Aiwa pakanaka. Dzauyawo nhasi nevazukuru venyu vakati nekuti patakamboita dare takaita kekutanga paipai vazukuru vaida kuziva mabasa akawanda anobatwa nasekuru naMhofu. Tikati aiwa regai tidzokere zvekare tinonzwisisa kuti mumatare mavo makamira sei uye vane matambudziko vanouya kukwanisa kuuya kuzobatsirwa nasekuru ndevapi vacho uye vanobatsira vanhu vari muno muZimbabwe chete here kana kuti kunze kwenyika. Ameno kuti tingada kutanga nezvokuti vanhu vanonyanya kuuya kunoku vakawanda vari kuuya nematambudziko ei. Aiwa tinotenda mukanya. Chekutanga vanhu vanonyanya kusvika muno mukati mematare. Vanhu vane urombwa. Urombwa kureva kuti kushereketa kunenge kuripo kana kuti wakabata zvinhu zvobva zvapanduka kana kuti wakatora chinhu uchiziva uchiti ndarombera nhingi nauye matambudziko ake kuti anzi matambudziko ake ayo ndorevera kuti toti kushava kana kuti kushanda unenge uchishandira iye pakurarama. Kune vanakomana vanasikana vasingaroorwi vanoroorwa zvose izvozvo vamwe vari kuuya mukati mematare. Vari kuuya mumatare. Kana tichitaura nenyaya yekuti vanasikana havasi kuroorwa, chii chinonyanyitika pamunhu kuti agozotinzi uyuyu atadza kuroorwa asi ari munhu akasvika zvake? Tinotenda. Ndingave ndiri baba kana sekuru. Ndiri kurevera ndirimo mukati medzinza. Zvandiri baba kana kuti sekuru ndinoenda ndonotsvaga mushonga naika ndakuchinoudzwa paya pandaenda paya ndichiremba wataura nezvake naika anosvika paya kunotaura kunzi muti wangu unoda muko wekuti nekuti kazhinji samwe tiri kusanza nawo wemuko wokunzi usabude panze usina kupfeka, usabuditse moto panze usiku naika zvose izvozvo iwe muko wawapiwa uya kana kuti murawo wawapiwa hazvitoiti unotoupotsa chete. Pachachema kungako kumamisha imbudzi kana kuti imombe yachema kupi yachema kudanga kana kuti huku chayo muchiruku ndopauchabuda papi ipapo dzimwe dzenguva hauna kutosimira panguva ipi ihonokeyo waakumhanyira zvipfuyo zvako. Saka zvose izvozvo zvinokonzeresa pakuti tatisusu unenge warombera munhu zita remunhu handitika waakuchinziweyo tawanda uyu handitika wonzi tipe mwana wako kana kuti hama yako yatinogona kushanda nayo pamuti watakupa wakuchinoti tawanda ndowanda kudi wandakukupai. Saka mwana iyeyo kana kuti muzukuru razambuko kubva kwauri iwewe ndiyo watsvaga zambuko rokutsika naro uchambuka uchienda. Angadaro achienda kumabasa asi chiri kuwanika hapana, ototambirawo mari yakanakisa kwazvo asi chiri kubuda chacho hapana. Atenga unoti ndafunga kuti nditengewo chingorowo zvacho chepamba handitika chiri kuita $200 ari kutambira 300 mwedzi uyo kana uchinge wakwana panongoya matambudziko mari yopera kana kurwarirwa mari yopera kana kuti ungoita chiramwa so kuti mwedzi unga uri murume wautotanga kutonetsana nemukadzi handitika mushayo unosvika pakuparara. Koita vamwe kutoti nekutorora kwacho haatokwanisi naika umuti hanzi anopimba mukadzi musikana otoshaya utoti koye mwana wangu uyu kana kuti mwana wanhingi uyu akambomiswawo musikana papi kana kuti akambomiswa nemukomana papi. Hapana. Ndezviya zvokuti uri munhurume musikana akaromberwa handitika wakuenda pari unobvawo kuchimuchiwa chimbosvika uso hwawakuona kureva kuti mukadzi wemunhu. Zvafanana nokuti imi mukanya mukadzi wangu inini handitika mbuya venyu uri kutoziva kuti mukadzi wemunhu kuti mugone kuvasvitsa shoko rokuti ndokudai munotanga kuti kusekuru vanozonditi kudii handitika. Saka ndohuso hunopfekwa pamunhu akaromberwa ndo kazhinji samatambudziko atiri kusanganidzana wapi
iyayo. Ndopa muri kuti vanhu vakadaro vanobatsirika. Vanhu vakadaro vanobatsirika. Ngatitase munhu iye ari kuona vhidhiyo yedu amunozotaura zita renyu rakazara sekuru vanozisekuru anokuti vanhu vabva vanatsoziya. Tinotenda. Vanodzi sekuru Mhofu Dengu. Sekuru Mhofu Dengu. Aiwa ndaitira kuti vazukuru vasina kuona pane rimwe danho ratakamboita vabva vaziva kuti tina sekuru Mhofu Dengu. Iroro kuti Dengu rachona ndere madunhurirwa. Ndere madunhurirwa rakauya sei iro? Kana riri madunhurirwa ringouya. Ndizvozvo mawiro aro. Ndichikura ndichirarama ndakafananidzirwa nasekuru nasino vari kupotera pandiri. Ndichiri mupwere. Chikonzero chekuti sekuru ivavo vaiti sematauro azvo vakange ndini mudzimai wavo kana kuti mai wavo vanenge vari pamba nditi koya muenzi munext door obva ati ndanga ndichikumbirawo hupfu ane kandiro kadoko doko. Saka ndopawaibva vatarisa popoti koma ndingomuzazi radengu anoita mazuva achinodi achidyawo asadzoka futi mangwana. Saka zvinonzi izvozvozvo ini pandave panyama vanzi iwewe zvekare zvauri kuita zvindo zvaita sekuru wako. Saka vazhinji rangu chairo kubereka vanyatsoriziva vanenge vachingoti dengu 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 ndiro rakabva rapfumbira. Ndonoita zita remadunhuriro rinoita rinopfumbira kudarika rokubarwa naro. Aiwa zvisinei zvazvo. Aiwa tinotenda sekuru. Tanga tiri kukurukura apa takurukura pamamuchitsanangura tiri kumwanakomana here kana kuti mamuchitsanangura tiri kumwanasikana? Tatobata vese ipapa. Zvirova kuti munhu angazive sei kuti ini zviri kuitika muupenyu hwangu zvinoratidza kuti ndakaromberwa, kuti akurumidze kupepuka, nekuti zvipo zvimwe zvekuti unoita chijairira. Kana ari mwanasikana anoti ndakazvibata, asingazoti aiwa anozvibata kushaya hanya nevamwe vanhu kwevo pamwe anenge asingazoti amhino kuti ndo raini racho here ndizvo here. Ndo mutauro wakuitika naika. Asiwo chimbozvitarisa kuti makore angu regedza nditi nini ukasvika makore 25 25 uri musikana watokura. Nenguva yatakurarama takutoti watokura watotsikombi. Saka tiri kuti isusu 25 idzodzo dzimwe dzonga wakaenda kuzvidzidzo zvako anaika watozvipedza, asi une akambokupimba here ndo chiri chokutanga naika. Unogona kuona kuti aripo ndakadanana naye kwenguva yakadini. Kudanana hatisi kutarisa zvebonde naika. Kudanana ndokuvaka muchato handitika. Pakudanana kuya ndagara nemukomana uyu zvenguva yakadini, pamwe mwedzi mitatu. Iwe hauna kumuramba, iye wakutongodzwa nemashoko ake akutaura aiwa izvi zvaakana kona ndakutadzira chii zvatoponga papi ipapo. Saka ungagona kuzvitsvaga ruviri rutatu wotoona kutoti ini ndine mhepo yandinayo naika. Wechinotarisa futi woona pakuti kana nokutopimbwa wacho kutonzi mhoro hazviti. Zvapana nhasi unokunoti tiri kufamba munzira kana kuti tiri mumota dzedu idzi naika. Vamwe chacho kana nyange mukadzi wemunhu chaangona kutopimbwa utonzi nai ndokumbirawo kachi nhamba dzenyu, iwe hauna kana noumwe chete. Saka zvitsvage zvipi izvo kuzviziva kwacho kutsvaga kuti koinini chii chiri kuitika pandiri. Ndo pane nyaya koinini chii chiri kuitika pandiri. Izvozvozvo tataura kumwanasikana. Kumwanakomana zvingori ishoko rimwe chete zvekare anogona kupfimba musikana. Nguva diki musikana wakutongoona kutoita zvimwe zvinhu zvautadza kunzwisisa kuti ko zviri kuenda nekupi. Mangwana kuti ndapfimba zvaramba, mangwana kuti ndapfimba. Kana kuti mhepo inogona kukutendera kuroora pekutanga kana kuroorwa pekutanga. Asi misha iko iyo fo misha yandakupinda iyi yabva kupi? Tinoti posa harwiri piri ndakuchifana kuchitarisa kuti kosei paipa izvi zvakuda kufanana nezvipi naizvozvo dzevamwe dzinogara ende waona ari kugara pamba pachona akatoshata zvakadii. Kushata chaiko akutoita kunge gudoka. Aiwa ndiri kupanzwa. Zviri kuda kuti kana munhu achinge aona kazhinji munhu kana achinge aona panozoita
kachinono kanonzi rega ndimboona. Rega ndimboona mhepo iyaiya ndio iri kupa ruverengera. Pamutauro potaura pachinzi ruverengera rwakabayisa mombe yaonda. Mombe yangu iri kurwara iyi naika asi dai ndaibaya regedza ndimbomira pamwe inoita zvakanaka mangwana zvekare weiona kuti yatotanga kuti yatowedzera kubva kuti asi inenge inoita ndatora chingai ndaipa kana ndatsvaga zvimishonga zvedu zvechirungu izvi ndaipa naika ndiri kuverengera mombe iri kutopera hachisina mafuta medzisiro ndauzoti chiregedza ndichiibaya yakundikana ndiri kubaya asi ndakudya chii hapachisina haina mafuta ndoruverengera robayisa mombe yadi yaonda. Ruverengera runobayisa mombe yaonda. Tiri kudzidza shona. Tiri kudzidza. Idzi inyaya dzamuri kukurukura dzinosangana neurombwa. Ndizvozvo. Pane zvimwe here kunze kweurombwa zvinotadzisa vanhu kuti vapinde muwanano asi husiri urombwa uyezve zvichigona kugadzirwa nasekuru Dengu? Tinotenda. Tinobata nhaurwa yehuroyi. Huroyi haumiriri dzinza chete kuti ndiri wedzinza rimwe chete nemi naika runogona bata kuipirwa kwemunhu munext door kuti mwana wanhingi haafani kuroora, mwana wanhingi haafani kuroorwa naika wahuroyi ihwohwo. Huroyi huya tinohutsvaga tochitarisa tochiti isusu huroyi wakamira sechii chinoiswa paari ndojambwa nemunyama. Jambwa racho rine chii chariinacho. Unoona kumunhurume nekumunhukadzi kunobuda atinoti masari naika masari kuya kwatinoita nako tsvina kuya masari iwaya kazhinji sai anenge ari ehuroyi iwaya akaita sewaya asi zvinhu zvinongobuda nje hazvingobuda nje hazvingobuda nje watohuroyi waitika upi unogona futi kuwanika mudzinza iwaya masari iyaya anogona futi kuwanika kuvatorwa pokungoipirwa zvafanana nokuti mumugwagwa imomo naika ndobva ndaenda kunoteya zvitsinga zvandaenda kunoteya naika ndichitoti mwana wangana akangobuda chete nepapa akapfuura nepamara achasangana nazvo naika inhaurwa yokuti matambudziko ayawanika aripo ndofanira kuramba ndichingovaseka. Tikatarisa kumashure tichikurawo nevakuru vachitaura ini ndakararama nguva yainzi tiri kumamisha kumwa tii chaiyo maipinda mumba movhara goni renyu ndomusuwo momati muri mupi mumba kutya vepanext door wokuti vanotanga vachiti inga zvavo saka tiri kuchiva tichisauroi mupi mukati hakusi kuchiva pane kuchiva kwakanaka kukuti ari kumwa tii dai ndashavawo kana dai vana vangu vakwanisa kuenda kumabasa vandirangarirwa kana kuti vanditumidzirawo zvishuga anobva achiva bhaisa uroi papi kuti tifanane saka ivavo vanotadza kuroorwa ivavo vanotadza kuroora zvichienderana nemhiko yakafunga muroyi uya yakafunga chii pamhuri iyi saka nhaurwa idzodzo dzinotakanurwa pano tiri kudzidza sekuru. Saka chiri pamuroyi chaanonyanyoroyera vanhu bhozi anoroya vanhu vanonamata here kana kuti anoroya vanhu vasinganamati kana chero munhuwo zvakewo? Muroyi haana rutivi rwaanotarisa haana rwaanotarisa wese munhu zvake waangoti uyu zvakuchenderana nesimba. Isusu kana taakunoku kuchikaranga chedu tinoita kuti mudzimu yako yakasimba zvakadii nai kuti muroyi agone kupindira agorega kupindira pauri kana mudzimu yako yakaneta. Ndo yainzi makare paya kuti mudzimu wako wakamwadererei unongotsvedza uchira kuti urikungotambira zvese zvese nai ndo zvakuitika zvinoitika izvo. Kana uchinzi wakasimba kana uchinge wakasimba panomirwa zvafanana nokuti ndibaba vangu nasuno ndashungurudzwa pane munhu ari kutondimhanyisa kuda kutondirwa vanotonhonga kana chidhina kana tsvimbo chaiyo urikuda kudii mwana wangu hapana papaitwe zvipi pamba pamhofu hapaitwe izvozvo hapaitwe nyangwe ndatotadzawo chavari kuramba ndechekuti ndirege kurohwa. Saka ndo zvafanana nemudzimu yedu ndodzoka kuchinamato zvakare kuyakuya iwe uri kunamata zvamazviro kwazvo here iwewe wacho uri kuenda kuchechiko uri kunamata here zvamazviro kwazvo kana kuti ndiri kungoendawo kuperekedza vamwe amuroyi anoita patiniwe
aiwa akuzorodzi papanda patinewe ende ndo maanototsvaga mupi ohanda imomomo oenda kunoshungurudza vamwe kuchechi kupi ikoko zvafana zvekare neko kuno vangadaro vari vazukuru vakagarapo umwe anotouya nokutoedza kuti ndoda kuona kuti vanondiona vanonyema ndodzoka kuya kuurombwa kuya anotouya akatoita zvaanenge kaita vamwe chaivo tine vazhinji vamwe atakarudzisa nyimo kuti zvisabatwe aifamba achinobatwa inini handisi ndiri kunobatwa ndevava vamwe vari kubatwa asi ini ndine urombo hwangu handinawo saka zvakuda mweya unonzvera apinda uyu akamira sei zvinozokushamisa kutoudza kuti mukoma wako chaiye akakusiyira asi anga achimbochemaniwe kuti munin'ina uri kutambudzika chiiko naye munin'ina yajemani vakaguta vamwe vari kuchema kuti tine nzara but kana nyangwe neni iwe apo uri kuramba uchingogeya ko uri kugeyeko yamhepo chete yenzara apo wadya waguta apa tataura zveuroyi hunenge huchikonzerwa kana kuti nevanhu vari munharaunda vachiva upenyu hwauinawo hama yako munin'ina kana mukoma angachiva here kuti iwewo wakagaririkika kupfuura inini obva akuitirawo futi zveuroyi izvozvo iroro dambudziko riripo zvakanyanya kana baba vako chaivo vakakubereka vanochiva nhaurwa ipi iyoyo youpenyu hwauri kurarama tingafananidza nemuno mumaguta nai waenda kunzvimbo dzedu idzi dzakareruka idzi malokesheni edu handitika ndokwawatsvagira mubereki wako kana kuti munin'ina kana kuti mukoma chigara nepapo anga asitorina pekutangira iwe ndeuno ukwati une pfuma naika iwe bva waenda kunogara sezvakaita kuna madheodho anaborodhero naika waenda wanogara ikoko iye ari kutoipirwa kutoti kwadiwo kunditsvagira kupi ikoko futi ikoko saka uroyi unopinda futi papi ipapa anototsvaga uroyi kungoti kana kuti zviri nani ndichimupfuudza achinga afa inini ndini ndichasara ndichigara ndichitora kwaari kurarama ariko apa alright tataura zvehama ko zvingaite here futi kuti baba vati kana kuti kumwanasikana wangu vamuitire shanje dzekuti hafaniri kuroorwa asi angowana mari yekuti kana achishanda paipa ongoya achiona inini nemudzimai wangu panapa iye hafaniri kuenda nekuti takamuendesa kuchikoro ndicharipindura nemufananidzo ndichisvika pakududzira taurai tiri kuita hurukuru nhaurwa iripo baba vanozviita naika ndokuya kwandadzoka kuurombwa kuya naika vakarombera mwana wavo mukomana vakarombera mwana wavo musikana naika chavakarombera nhasi uno vazhinji chacho vane zvipenyu zviri kufamba zvanototi otobika porijuku naika oya wesa muno mumba musi wewe unogara wakavharwa naika zviri kudya umwe unokuda kweurombo naika akaromba kuti apfume asi ane urombo akunozvigarisa kumasango kwazvinenge zviri unoona baba nguva nenguva vari kubuda vari kungoenda kuseniseni kana kuti kumanheruzo vari akudoka vari kuendepi kwauri kuenda vakatora chikwambo kana kuti mushonga wechirume kuitira mwanasikana wavo arege kudii kuroorwa saka zvafanana nenhaurwa yekuti mwanasikana wangu inini akaroorwa naika zvaakaroorwa akauya pamba ndichimuona kana akuti pane umwe mukomana zvekare ari kumufambira achiziva kuti akaroorwa handi ndinomuitira shanje saka ndiri kuitira shanje mwana wandakadyira pfuma saka kudyira pfuma kweuroyi ndokukuti ndakatomutsvagira murume kudhara nokuti chikwambo changu chichandibvunza naika kuti ko ingano wakati uri kutipa mwana wako ndiye mukadzi wedu wauda kumurodza nokuda kwei saka ndinoramba ndakateera mhiko yechinhu chandakapiwa kuti ndishande nacho amaiwo vangaitawo here kumwana kana kuti mwana komana mai vanozviita mumataremo mutiri kusanganzana nawo waundozosvika kutonza kutoti ari kutoita bonde naamai vake achiziva here kana kuti kuri kumakope kana kuti pamushonga zvaapo ndezvokuti mwana akaberekwa akarongwa nai ukazoisira sauti pamusoro kana kuti munyu pamusoro wabika muriwo usina sauti muriwo ukanyangwa ukanzi wakanaka zvakadii haunaki waisira pamusoro ngazvikwatirane ungazvikwatirane naika saka baba kana kuti mai vakazviita mwana achiri mudiki vakaramba wakati saka chakatoita chijairira nai mwana uya kuziva angazviziva pokuti nhasi ndakamutaura mwanasikana kuti ndoda kurara newe pinda mumba umu anopinda asi pfungwa dzekuti arambe zvapana ndoda kufananidza nemunhu mondiregerera asina njere dzakakwana naika
unomuitisa zvese zvizvo zvawada kumuitisa handiti achingotambira aiwa ndizvozvo iwe uri kutomuita zvauri kumuita saka iyeyo mwana iyeyo tichimuonesa achifamba nenjere dzakakwana ende akaberekwa nenjere dzakakwana haana kurashika pfungwa asi akadyiwa pfungwa zvafanana nokuti kudyiwa pfungwa naika vakadzi vaivomupfuwira akapfuwira murume naika anongosiya atongoudza murume zvekuti wosara uchindiwachira ndiri kudzoka anozodzoka zvaradoka zvese izvo zvari kudi ari kuita haruchisiri rudo rwokubatsirana pane zvakaitwa pamurume paadyiwa pfungwa saka zvose izvi zvematambudziko apa ndanichipa mufananidzo asi zvekare mufananidzo wachona uri kutoitika tiri pamufananidzo ipapa ini ndakadyiwa pfungwa pandakabirwa pfungwa ndinogona kusazviziva nekuti ndakagadzirwa saka hama dzikaona kuti zviri kuitiswa hanzvadzi yedu izvi nemudzimai wake ka anofunga vanhu vanogona kumuiwira here kana kumufambira ivo kuti agozogadziriswa kufambirwa anofambirwa ovhurwa pfungwa kuno KwaSekuru Dengu ndizvozvo zvafanana nenhau yokuti ndotimi baba venyu vakaromba mauya mudare ndobva ndati muuye nababa venyu moti kumakata kwamakutaura Mhofu ikoko kumakata ende zveshuva vachirema naika pane zvinoitwa zvatinopa imimi naika zvamunonosvika kumusha munogadzira naika ivo vasingazivi manozviita izvozvo musi wokuti zvavatambudza tavatora dziya pfungwa dzavo dziya taakudziita kuti dzidzoke panomawo handiti pfungwa dziya ndo dzinozoita kuti musi wandichati konai baba wonaika zviri kuitika izvi madi kungoti timbofamba ashuwa mwanangu ipapo wadaro wagona vakutobuda wakudi saka zvinenge zvabvira pakuuya usiri ndiwe nyakuzviita uri kuda kuti ngana adai zvafanana nokuti iye zvimunhu ari mhiri kwemakongo imi ndimi mauya naika iye ane urwere uri kupi tinorapa imimi mutano ndiri kunoko tinorapa imimi mutano iyo ari kuopora panguva iyoyo neizvozvi zvenyu ndine mbozha runhare tototi muchairei runhare tichitorapa imimi wotonza kutoti ndasimba varimo vane zvapupu izvozvo vazhinjisa aiwa tinotenda ngatidzokei panyaya apa tachikurukura nyaya yeurombo nenyaya yeuroi munhu angaroiwa here zvekunzi handisi kuda kuti uite mwana uyo uri mukomana kana kuti uri musikana apa tachitaura zvokuti imba inogona kusavakika kokuvana kuti pamapudzi avepo zvinogona kushandwa here munhu kuti hanzizvo atadze kuita mwere uroi huripo hunodaro nokuda kwokuti kana ndichinzi ndakakuromberai imimi naika kuti murege kuita mukadzi kureva kuti mukadzi wenyu munaye naika nguva yamuri kuvaka bonde naye usiku ndizvo muri kutoumba chinhu chinonzi nhumbu chichazvara mwana ndizvozvo imi mamuchiona mukadzi hamusi kumuona mwana hamusi kumudii asi zvinhu zviya zviri kuberekana zviri kutowanda saka zvazvidhoma zvazvikwambo ndakatora chiri chimwe chete chiri chechirume kana chiri chechikadzi asi zvabereka kwakunzi zvazvitatu zvazvina zvabva kupi zvakabereka saka izvozvozvo zvinoita kuti matambudziko aya abve pamupenyu ari kurarama ari kurwira upenyu hwake tiri kuitira kuti tine kuti ukapinda mudzimba dziri kungopwanyika iri kunyanya mazuva ano wobvapo futi woti vamwe vagona kupinda vaita muchato wavo unoshamisa mwana hachawaniki vakaenda kuchipatara vanonzi hapana chatiri kuona chakashata chiri pauri murume kana mukadzi saka maona tiri kubvunza nekuti vazukuru vanotumira mameseji vachibvunza kuti nhai ndine dambudziko rakati ringabatsirikawo here pamwe isusu nekuti isusu hatizana chiremba ndinenge ndisingazive kuti munozvikwanisa here saka muri kuona mibvunzo yandiri kukubvunza iyi handizi kubvunza ndakanangana neniwo ndikungovhunza asi ndiri kubva ndaziva zvinenge zvichibvunzwa nevazukuru kuti konhai imwe nyaya yabva yauya mupfungwa mangu ipapapa inyaya yekubirwa vazukuru vari kuti ndakabirwa ndinokwanisa here kuti ndikaenda kwasekuru Mhofu zvinhu zvangu zvakabiwa zvinotogona kuzviwana here sekuru mabasa iwayo vana abata here
tinotenda sekuru mabasa aya vanomabata asi vane yatinoti nguva naika kubva pamwedzi muviri zvichidzoka pazvaitikira naika izvo zvinobatika zvipi zvinobatika izvozvo zvinobatika munhu angaite sei kana achinge abirwa asati auya kwamuri imimi? Ndinotenda chekuvamba chandingati nini ndo chandinoda kupfuura pfuma yako yauchative ndoda kuti ndidai ndechekuti pazvaitikirapo ipapo ndinoda ivhu repapi reipapo mungave muri mumba imo muno kuti munopinda vazhinji asi mabiwa tsvaira marara ari mupi arimo imomo worega kumabata nemaoko ako ungagona kupfeka iro plastic wodi unogona iroro ndo toshanda nezvipi toshanda neizvozvo tochizoita pamwepo pokubiwa pachina pokuti pamba penyu paroda kugara here pakagadzirwa kuti parege kubiwa zvezviya zvokuti munhu auya aroda kuba pamba penyu mimi ndini ndoda kuyakoba ndinosvika ndototi pamba pamukanya alright rega ndisiyane nazvo kunetesa pfungwa dzemunhu. Izvi unogona kuzviita papfuma yako yese here? Unogona kuzviita papfuma yako kubvira mota dzatoshandisa zvose izvozvo naurwa iripo hakuna gwenzi riripo. Aiwa muti wandinotokutaura kuti kana uchinzi muchakata kuti enda ndora muchakata isapa tora uyo wakati isapa hazvina mhiko. Chine mhiko ndo chinhu chiya chiri kuzopanduka. Mhiko ndo dziya dzatati usabude mota panze usabude usina kupfeka pamba panapa paridzwe muridzo usiku zvese izvozvozvo budane nengeshure kana kuti iyo mhiko yachona pakuidyara miti yatati chidyara apa naika vamwe vanoti vazhinji chaivo vamwe vari kuita zvokurapa zvachona zvonzi putsira nechine magadziko nai mungadaro kuti iwe mukadzi ari uku murume ari uku makatarira gomba renyu reyariya maisa muti yenyu putsira nemagadziko gomba ripi iroro ko mangwana zviri kuendepi hatiyazika tipandirese kuti zvinozoita sei ndo zvakuenda kangunopanduka naso naizvi ndo wavambira chi urombwa chinhu chisina urombwa chinhu chisina muko muko watingatarisa ndo kunoti zvinhu zvese zvoda kuchenerwa naika womira bonde pamazuva ako maviri api iyayo mukadzi kana ari kunguva yake ngarege kutibatira miti yani dzimwe dzenguva ndakupa muti wokushamba handiti kawejamba nomunyama ndotokudza kuti panguva iyoyo imbomira chimbochena udzokere pakuberekwa kwani kwako usina zvivi nai kusina kutadza kuti zvikushandire iyo hatingati mhiko aiwa haisi mhiko murayiro kuti kana uchifamba mumugwagwa usafamba uri pakati pemugwagwa famba ra uri kunze murayiro chachirwa chii unotsikwa ndopai pataizosagare murodhi unoita mamota aiwa ndinodaira kuti vazukuru vari kuzvinzwa uye vari kubirwa uye nenguva yematara vazukuru vanenge vachiziva uye tanzwa kuti haufaniri kunge watsvaira mumba imomo haufaniri kubata nemaoko ako tsvaka plastic yekuti unokore marara ayo usati wauya nawo kuna sekuru Mhofu uchizopandira nyaya yako. Ko munhu azobirwa manje asi ari kunze kwenyika ari kuSouth Africa abirwa iye akabirwa ikoko marara anokwanisa kuatsvaira anoita sei ari ikoko anofanira kukwira ndege nawo kana bhazi kuya nawo kana panoitwa sei pamunhu asiri rega nditaure rakanaka mhuri yenyu yakapararira pasi rose saka tiri kuvabvunzira chinoitika pane zviri zvitatu zvokusimba kwemidzimu yako ndauda kudzoka zvekare pana wekuti midzimu yako iri kubvuma here kutambirana neyako ndopaya patiri kuti taakuchitanga kuchirevedzana pambozha runhare toshanda nezvipi kune vamwe zviri kuvaitira asi kazhiisa ndinowanzoda kuti ivhu iroriya kana kuti marara emumba yevaya nyangwe pasina pane mabwe aripo mabwe ipapapo kungoti aiwa munhu atsika paunonga maviri matatu wanapo womadhivanisa ouya vanobatsirika. Aiwa ndapanzwa ikako hatichiuyai pane nyaya yeurwere isusu mukutaura kwedu vanonzi vemazuva ano kune chirwere chegomarara pane pakupikisana kuripo panana chiremba vechirungu nemi vana chiremba vepasi chigare. Gomarara rinorapwa here? Apa ndikutaura nezvekensa kune vazukuru venyu vasingazivi zvechirungu zvechivanhu. Rega tiridzoke mune zvakanaka gomarara. Gomarara
madhokotera echirungu ana chiremba vasati vaapo rairapika pasi chigare. Asi nokuda kwokuti matiri kurarama mauya uchenjeri neuchenjeri repasi ndo raakuonekwa kunge risingadini risina basa. Iro rinorapika ringadaro riri papi pariri naika. Tinokutendedza zvekare kuti enda kumadhokotera ikoko unoonekwa, asi tinokutaura kuti usapiswe nemadhokotera ndokuti tigone kuridini kurirapa. Ringave remaronda ndizvozvo, ringave remaronda, ringave riri rokungoti pari kungozvimba chibundu chiri kungoitika naika. Ivo kana vapupura kuti ndizvo kunokosi tine tapupura ndizvo, asi takupa kuti famba nzira ngani 2 wogutsikana kuti zvoshuwa denda rangu ndeiri naika, unorapika. Asi ndine shuviro yokuti dai zvaichinzi zvaibvira hurumende naika isarase vanhu vanoita zvechivanhu. Ngatibatanei. Nhasi mishonga yacho nayatiri kuenda kunopiwa iri kubva kupi? Iri kubva pamiti ipi? Iyo havasi kuchera pabweka, vari kubva pamiti ipi? Imwe chete iyoyi. Ko ndikakupai uchenjeri hwangu moita henyu zvamunoita, mosanganisa zvopfuura zvoenda mberi, munhu ari mupasi pevhu okwanisa kurarama. Zvinenge zvakanaka. Saka upenyu ndo hwatinonyanya kuchemera pano kuti matenda aya aramba achingotekeshera achingoenda. Uyezve tiri kudzoka kuti tine gomarara kana kuti urwere hwamusikavanhu naika huripo, hwakagara huripo. Todzoka futi ndouya hweuroyi huya unowanika futi kugomarara ikoko. Hakuna denda ratiri kuziva nhasi uno, nyange rikatonzi ratanga ranhasi uno, tiri kubva iri ratapfuura iri recovid nai varoyi vanaro ripi iroro. Munhu iye hatimufambiri nokuti ari kurwara necovid. Nhasi uno aita manyoka ndeiri rekorera naika, tinomufambira tichendepi? Hatitsvage kamuroi, tinongomutenda kuchipatara naika, atofa munhu upi? Iye. Uroyi hupi? Uroyi uhwo. Saka varoyi vane uchenjeri hwokutsvaga kuti denda rapo pari zvinezvizvi nderipi, rikutaurwa mativi mana ese enyika nemhiri kumakungwa nderipi, nderiri, wogadzira ravo kuitira kuti musazopa iye mhosva unongoti ayo haana kuroyiwa kauyu, haana kuroyiwa, ndodenda racho riripo. Ndiani asingazvizive kuti ave necovid kana kuti ave neutachiona hwokukondombera? Ndiani asingazvizivi? Saka vakaritsvaga kuti iroro kuti mukondombera uya naika uri kuperezeka, uri kurutsa, uri kuchaya, uri kudini naika, unonosvika zvekare kuna nachiremba uya unosvika unobatwa kunzi una mukondombera, iwe usina chi? Usina mukondombera. Zvinoitika. Ndo basa revaro iro rafanana nokuti angava ari munhukadzi anotakura pamuviri nai, mwana uya akatotorwa kudhara, hamuna mwana, asi ari kukwanisa mwedzi yake yekuti anosvika pakunobara, mwana achitamba arimo. Handi tonosvika kunobara hakuna chiri kunobarwa, imbura chete yabuda. Ko changa chichitamba chii? Uroyi wese upi? Uroyi hwakaoma. Uroyi ndo chinhu chakaipa pasi pezuva. Saka muroyi woitwa sei Sekuru Mhofu? Varoyi ndichiri kufara kumashure uko kuma90s basa richiri kutanga kuitwa ndoriyari ari kuzoti chakazoipa kuuraya munhu asi tairovera zvipikiri. Haizvo ndakakura ndizvo. Vakadaro ndo vaya vatainohwandira pasi pemuti taitsvaga padandaro pane pavanoungana ipapo toenda torovera zvipikiri papi ipapo zviri nanenga kuti apfuure nekuti adangozvifarira zvokupfudza vamwe. Zvimwe zvinhu zviri kubatsirwa panapa naSekuru Mhofu ndezvipi? Tinotenda tabva kugomarara, tabva nhaurwa dzeuroyi ndedzekushandiswa ndedzeurombo naika, tiri kupinda panhau yekuuchika naika, yose inodi inobatsirwa kuzvimba dumbu, kuzvimba makumbo, zvingadaro uri ubotswa naika, toti mudzimba macho nai tiri kunopinda. Kana muchinzi mune zvirimo zvikwambo zvirimo, tinotenderwa basa iroro
kuti tunopinda tonobvisa kuti muzvitaramutse chingave chitsikiswa chacho kuti chauyi nacho naika ndozvipotswa zviya kana kuti zvidyiswa ndarota ndichidya asi chiona manje upenyu hwauri kurarama mudumbu makuita zvamo zvamusiri ndimo ende uri kutonza chimwe chinhu chiri kutofamba zvinobviswa choenda pachena apa tochiona tese kuti ndichochi mamwewo matambudziko anouya nevanhu asi haanyanye kuuya nevanhu vakawanda asi anouya kwamuri tinotenda pamatambudziko asinganyanye kuuya tongoti matambudziko ari kuuya mamwe ndizvozvo matambudziko ekuti tingadzoka nawo dzekumabasa naika wakaita fundo yako asi handei kubasa kwacho zviri kuramba nai rajambwa ripi iroro rinogezwa jambwa ripi iroro pfuura ringadaro riri uroi ringadaro kungoti aiwa mudzidza menyu pane vari kungovenga naika hanzi kuridzirwa tsamwa nemupenyu kunopa munyama gara wakagadzira upenyu wani kugonera munhu hauzogona kumugonera munhu asi edzawo kana nyange paunenge uri wakasununguka wakafarawo tiri kutambirana mune zvakanaka ko zvino ukanditi mangwanani mbandati ndamuka tine dzimwe nyaya dzipi dzatiri kutaura tamuka mamukawo ratofamba vamwe vanhu vanokuvengera zvipi izvi kuti anenge anodadawo chii chaichaio chiri mhepo dzai dzatosumuka kana kuti tiri kumabasa kwamuri kutaura vanhu vanogona kutotsikirirana here zvekuti ini ndindofanira kuonekwa pabasa iro imimi musaonekwa izvo zvidzokerai mumabasa muya munoona kuti munhu asina kufunda ndiye ari kutungamira basa nai abva kupi ndouroi uya apa utochitane uchenjeri ndatotsikirira munhu upi iye saka ukuru hunodiwa nemunhu wese saka ndichatsvaga zvokunoita kuti ndive mukuru ndichatonga nenzwi rinenge riri hombe dzimwe dzenguva ukada kutarisa kuti mukuru webasa anenge akunzi nemutevedzeri wake zvauri kuita zvakashata izvi anotomuteerera upi iyeyo vamwe vashandi vese uchinoti nai kaona ka mukuru webasa izvikere dambudziko radai sei unzi aona iningi ndianoti akutaura akazvityora kuti ona iningi nai vamwe ndo zvaya kuti miti yavo ine mishonga ine mafuta eshumba naika magarodzo eshumba ndityiwe pabasa ndofanira kutyiwa pabasa ndionekwa kunzi ndini uri kuonekwa papi uri ndiwo uri kutotonga saka uri kutoporonga saka zvose matambudziko ese yaya anobatsirika api anobatsirika ayo yaya naika aiwa tinotenda zvikuru kwazvo tiri kudzidza kana pasina zvimwe zvamungada kutaurira vazukuru venyu zvavanga vazobatsirwa sei ndichinyanya kudzorera kwamuri nekuti isusu hatina patinogara tichinyora vanhu kuti vari kuenda kwasekuru vari kuenda imimi ndimunoziva vanhu vanouya vachiuya vachizobatsirwa panapa uye neunyanzvi hwamunahwo kuti izvi haiwa vanhu ngavauye kuno kunyanya izvi tichinyanyotarisa zvedu kushupika kuri kuita vanhu mukati menharaunda dzatigeremo kumamisha muno mutauni ikoko tiri kumamisha chaiwo chaiwo kunogona kuona kuti pamba pemumwe munhu pamwe achete mubhuku rimwe achete tinoti mabhuku unoti uyu anoita chibage asi chero tikadyara chero tikaisa fertilizer double hapana chinenge aiwa akaiwa uroiko uroi ndodivisiriariya ndakatora inini wachona dzimwe dzenguva zviri paviri ndine chipo changu chandakaberekwa nacho chekurima naika asi chimwe chipo ichocho chinodamburwa nenhaurwa yeuroi upi ihwohwo unogona kuroyerwa chairo munda wako haucharoyiwe iwewe mupenyu uri kufamba ivhu iri ndo rinoroyiwa unochidya dzvara mune zvakanakisa chokura mune zvakanaka uchisakura hamuna kana sora riri mupi rimwe momo handei pakupakata vanhu waisa zvose zviri kudiwa pakaoma kana kuti chatopakata mune zvakanaka uri kutoona kutoti mitsara yangu inokwana kuita 10 pachabuda zvimasaga zvangu 3 papi apapo asi utoona kuti patotadza kutobuda kana matsaga 2 rari rimwe chete saka ndotsvera iyaiya divisi riya parinopinda napo papi ipapo vamwe chaivo takamboenda kuno imwe nzvimbo nai nguva iyoyo yekukohwa iyoyo waitoona chinyamupupuri chacho mumunda imo handiti tinenge tichifurira zvibage tichikanda pasi chiri kutotora ndo matorero kana kuti takuda kuchirongedza kusisa mudura handiti tinombochiurutsa pakuurutsa pachiri kutodi chiri kutoenda chonoenda kuhozo yemwe munhu chonoenda kuhozo yemwe munhu
saka zvose izvozvo even nyange vari kuda kugadzirirwa naurwa idzodzodzo nai dzinokwanisika dzinokwanisika idzodzo. Patachita uri kurapa mabhenge muchitaura imi kuti mudzimu unenge uchinzi uri wiki uchitendera zvese zvese, unogona kugadzirwa here kuti usimbe? Mudzimu unogadzirwa. Chekutanga ndinoda kuedza kuda kutarira kuti kana kuti ndoreva shoko rokunoti ndimi zvamuri mukanya naika tine mhepo dzemudzinza naika pane mudzimu asi tine mhepo dzemudzinza. Urombwa ingozi nai iri mudzinza. Ndobva ndati nhasi ndakupoterwa. Zvandapoterwa ndachenurwa here kubviswa mhepo dzipi idzodzo? Mudzimu unogona kuuya izvozvi ndobva ndazunguza mudzimu wauya nai ngozi ndo inobva mhanya mberi. Wakuda kuti iwewe uri kuudza kateteguru wangu nai ari kuda kupotera pandiri, wakuda kugadzirwa iwewe koinini makandiri pai unotodziviswa ngozi ine simba. Uyezve wako wedzinza nenhau yechikwambo ane simba nokuti anogona ndovayawo kuti vanopedzisira varombera mudzimu kutora mudzimu uri pauri wakuchishanda pandirini tiri mudzinza. Asi unenge usiri ndiwo chaiwo uri kushanda iwe unenge wasuduruka. Manzwa yanda anenge atorwa nezita rokuti ndisekuru chimuti vabuda apa. Saka unongoramba ungori munhu wekutambudzika uchingoshupika upenyu hwako hazvisi kuita waendapo nzayo waregedza timbodai waendapo zvakuda kuti mweya uya unonzvera uyawo panei chiripo. Saka vamwe tiri kusangana nematambudziko kuti ndangonzi nhasi unonzi pana muchemberi vari kuda kubuda pauri kana kuti pane manjuzu ari kuda kubuda pauri ndatomhanya kunotenga machira emanjuzu. Zvambotanga zvaonekwa here kuti manjuzu aya manjuzu api? Wezvaakuna kachinjinonzi manjuzu chinobva kupi? Chembere nhara wakanzi nhope ndorurimi rwedu. Mhepo iyoyo yekudziva iyo ichitaura rurimi rwedu chairwo rwatinoziva rwemuno. Ko kana yakutaura chingerengere saka tofanira kutsvaga mutorwa ko tofanira kutsvaga kuti iye mutorwa kuti auye mumba medu ane chii chainacho ende chinangwa chainomuteverao kana kuti haana kuyazoparadza kana auya zovaka here. Nhasi unomuona munhu iye achienda kunhingini kumabhawa ari kuita chipfambi asi ari kuti ndine manjuzu hazvipindirane kana kuti ndinopoterwa nasekuru. Sekuru havadi tsvina. Manjuzu acho nayo shoko iroro rokuti manjuzu acho haadi tsvina asi manjuzu akauya ane mhepo ipi? Aiwa ndakwanisa sekuru. Tanga tati tikuru pachine zvimwe zvamuchida kutaura kana kuti tivhare dare rineri. Iri ndinotenda dare rinenge rinogona kumira rakadaro. Handiti tichadzoka zvekare tichiona kuti vazukuru venyu vamunavo vari mumatara ava vamanga muchipandira ava kuti upenyu hwavo hwave papi. Tingazoda kuzovaonawo zvekare tichiti aiwa takauya paipai muchibatsirwa nasekuru. Saka nhasi uno toda kuona kuti mapapi mapora here kuitira kuti nyika igoziva zvichiva kuti takaona munhu achiuya asina ari zvaari izvi kusvikira iye zvinezvi azoita se azopora agadzirwa nasekuru Mhofu nadengu vari kupakurira vanhu vese kuti gutaiwo ikoko poraiwo ikoko. Aiwa tinotenda nebasa ramukuita rekuraramisa vazukuru iri. Tinodzoka zvekare munguva inoteverai. Tinotenda changamira. Aiwa maita basa. Tinongoti chiri musakasaka chinozvinzwira. Saka upenyu hwako nguva ichiripo. Tinotenda. Usatsvagirwe nomumwe munhu. Vazukuru ndidzo nhamba dzasekuru dziri paskirini idzo varoverei runhare asi musazorovoka kuma12 usiku vedu unopawo sekuru nguva yekurara. Aiwa tinotenda nebasa ramuri kubata kuno kubudiriro sekuru. Sly Media TV, building bridges.